titsanangurire baba zvizive kuti dambudziko remwana wenyu rakatanga sei. Dambudziko remwana wedu ngative ZBC vakambosvika kumba uku isusu namai tiri kuSouth Africa. Kumba kupi? Iko kupitiridzwa kwatinogara uku. Saka isini nababa namai tatisipo tiri kuSouth Africa. Mwana wabva vamubvunza vabereki vavo taisiripo nhau yachobva yangotsikwa tsikwa. Chakaita kuti ZBC iende kumba kwenyu chii? ZBC kuti iye kumba kwedu vanhu vevillage vakaona kuti mabatirwo ari kuitwa mwana uyu handiwo. Mararamiro anofanira kunge aita zera remwana uyu. Akapisa mabhuku echikoro nekuti anga anziva kuti uende kuchikoro kuti izokwanisa kuti time yatiida kuenda kuvhura masikati yaya unogona kuzogona kuchikoro ubvunzwa kuti chii chiri kuitika paurozotipfumura kuti iwewe tinoenda kuvhura nevakoma vangu. Zvadari baba matangira nyaya yenyu pakati madzisanganisa bhozi mukatangira kuti mwana akazinzi ukaenda kumvura hazvingotanga ndakangogara nemi nokuti musaende kumvura handiti zvichida munogona kuti panhoroondo yekuti mwana chakazita kuti asaende kuchikoro zvii zvakanga zvichiitika imi muri kuSouth Africa. Mwana akangopisa mabhuku indiri kuSouth Africa namai takanzwa nzi mwana apisa mabhuku tikati anga afomani anga ari form 1 ipapo. Zvadari sangonzwa nzi mwana apisa mabhuku tikati zvikanzi mwana ari kuita musikanzwa yakomana mwana uyu. Isu namai tikati no mwana zvari kunzi ari kuita musikanzwa yakomana ngaachiye kuno kuSouth Africa kwatinoita sei kwatinoshandira tigare naye. Mwana tamutumira mari akwira bhazi auye kuSouth Africa kwatiri. Tagara naye 2 days. Mai vacho inda ndabuda ndaenda kubasa kwandaishandira asara namai vake pamba. Mai vake mbwa vabatwa nemudumbu zvikanzi ndiramboenda kutereti nguva dzinedzi kuma 12 dzeusiku idzo. Vamuka vaenda kutereta panzvimbo panorara mwana vanambotaura kuti mwana aripo here. Time vakabva kutereta vakati rega ndimbodongorera mwana wangu kuti akarara here panzvimbo pake paipe. Ndopakona mwana hamumba. Mai zvakavanetsa vakatora 2 hours vakagara pamusiwo aitaura kuti mwana aenda kupi mumba abuda aenda kupi. After 2 hours mwana akazodzoka achibva kwaaibva kuya asina kupfeka achifamba. Zvikanda mai vacho ne uri kubvepi mwanangu zvikanzi ndaida kusuka mandiro mama. Zvikanzi nguva dzinedzi usiku mwanangu ndopawangautaura kuda kusuka mandiro. Zvikanzi mama ndaida kusuka mandiro. Zvikanzi mwanangu taura mushe. Kune munin'ina wangu ari kuno kwanogara kuSouth Park uko. Zvikanzi mai guru nguva dzinedzi usiku mwana haabvunzwe kutozomubvunza chii mangwana kwakachena iwo hatirare nguva dzinedzi musashungurudze mwana. Time yakaenda mai vacho kupendura vakashiya kuti mwana apfeka hembe nguva iyi vachidzoka mumba. Vakatona mwana apfeka hembe but kungobuda muno nekupinda pakatosvika mwana apfeka hembe. Inda ndisipo ndaendere kubasa nguva iyoyo. Ndabvawo kubasa mai ndokasondisanangura zvinhu zvakamira so pamba mwana ndakamuona achiuya panapa asina kupfeka taura kuti ari kubva kumvura. Vazomubvunza kuti kokumvura kwangu uri kubva kupiwo zvikanzi ndibamudika wangu munin'ina wangu akumubvunza. Zvikanzi ndaenda nanababa mukuru kumvura ndaenda kumusha kuna nababa mukuru. Zvikanzi chirudzii mukoma wangu. Zvikanzi tataenda pasi pemuti pane makuva kumusha kwedu ikoko. Zvikanzi achiwochira baba mukuru aita munhu mudiki achikura kuita zimunhu zihombe chinzi boss master ari chikura aita zimunhu zidiki zimunhu zihombe. Nhau yadaro tagara tiri kufambira mwana wemadzichechi mumadzinyanga tiri kubvisa mari. Tauya kugoko kuti aifunga kuti kuZCC vanogona kuzvipedza kuchechi ikoko. Havana zvavakapedza tadzokera kuSouth Africa nemwana. Vandasvikira pana adzimai kuti nhau iri pamwana uyu haichaperi nechechi ado tichifamba mun'anga tichiita sei tichibatsirwa. Mukadzi anonzi ari kuRustenburg. Kuna mberi ari kuRustenburg anoshanda kuZBC wedhairi Sisimeri. Vakuti batsira kufamba nesu mudzinyanga isataura kuti Sisimeri taperirwa hatisina chi mari kuti rapise mwana. Zvikanzi haisokwanisa kubatsira nepatina pashoma chiipapo. Takufambawo naSisimeri vavaya vakatanga vauya kumba mwana obva azosanangura nhau yake. Zvikanzi handichazokufundira mauya kuRustenburg ndokukwanisa kufamba nemiwo chi kuna vachitumirawo mari kuti vachindidhonetera kuti ndikwanise kuita sei kukubatsirai. Takufa Sisimeri vauya kumba vakatanga vataura nesi isusu. Vapedza kutaura nesi vobva vaenda kune mukoma wedu akaenda kuNigeria first born embamen. Zvikanzi handiri kubva kumba kwomunin'ina wenyu ndaunzwisa nhau iti yakamira sei. Munin'ina wenyu ati haana rugare kumba make haasi kukwanisa kurara nechii nemhuri yake.
mukoma wangu akakwanisa kutora mhuri yake mbowatizira mbowazvipfigira mbowabvarira madoo zvikanzi atiri kutorwa makamera atiri kubudiswa chi atiri kuonekwa nenyika yese mbowazvibvarira mumba. After 1 week taakufamba nasisi Mary vaive ndopaakufonera sisi Mary vaya kuti muri kuda kubatsira vanhu nenzira dzipi idzi muri kupi ndiyo ikoko zvikanzi kwenguva ndakamboya kumba kwenyu makatiza ndichiti ndikwanise kugadzirisa nehama dzenyu mukwanise kubatsirana. Sisi Mary vaya mbowakwanisa kubloka chi foni yavo zvikanzi inini handina chandikaita hama dzenyu payo ndakayomba kwenyu makatadza kuita sei kutaura neni handina chandisakwanisa kuita ini chandakuita kukwanisa kubatsira hama dzenyu kuti dziwane chi zororo idzi. Tafamba nasisi Mary vaya taenda kune imwe n'anga yekumozambiki yatishandira n'anga yakamboti handiramboenda kusha kuchipinge kandazodzoka kuchipinge ndoziva ndona dambudziko renyu riya zvadaro n'anga yakauya hatinazokwanisa kuenda ikoko. Sisi Mary kechi 2 vatitora vataenda kupretoria kuchechi takaenda hadi kuchechi but isi mwoyo wedu wanga wasiri patadzi kuti noenda kuchechi. Dambudziko rari tinokwanisa kuenda kuna vanhu vanoita zvematare vakwanisa kutibatsira dambudziko iri. Kana hako munhu ari kubatsira wakwanisa kuzoramba kuti apa kwawatoendesa chi hakusikwa achikupa mari. Tadzoka kuya kana sisi Mary tadzoka hedu kumba taenda kuchechi kuya tadzoka nemwana taenda kumba but kumbawo kune mwana hatina rugare. Kumba chemo munofuma mune ropa kumakumba kwaanorara mwana munofuma kune ropa zvototi netsa kuti kurarama chiraramo rudzi chatorarama panyika ichi. Hetsichisikana right right handikuvanzwa zvataura nababa handitika ndoda kuti uchitanga iwe kutaura kuti zvinhu izvi kwauri zvakatanga sei. Vanguru vari kumusha ndendiri grade 4 zvakanzi zvonizvo handinona mbudzi yemama kuyabereka matwins ndobvataenda mbovati kuti hazvitauri eva nechijekiseni chainacho nemapanga chivanga nechi chijekiseni okay ene jekiseni nemabanga rebrown nereblack mapanga eva nereza netsono nezvipikiri nemhiripiri nemucheka yese vavandibaibai vakati ukangotira ndokuuraya vataba tataenda kumba ndatanga kuita nchirota nchienda kumvura chinyama dzevanhu chimwa ropa chirota ndakata nevarume zvandavapedza vankuru pavakazoye kunigeria pakabva kunigeria vankuru vambave kumusha mbani paringi vankuru vesouth mbani paringi vai vankuru futi vakanipa mastuds nemudzi nemishonga nemadzito vankuru vavo amanheru ndobva zvanzi zvonizvo so tinoita zvinhu zvedu zveda zvitori kwai kwatomanheru usaonesarani mbva zvanzi hapana anotora hapana anodedzera kana tasvika tauti kuti izore mushonga ivanenge amendingo takawakabva neunigeria ndenda kumakuva vandoijira kumakuva ikomusoro kwatete kune trangi iri kuinogara zvinhu maturusi ndotapedza ndovaenda kumakuva mbatora jira mutrangi mobva wawaridza ndomba bankuru ekumusha bvarira nemukadzi wamukoma vari kusaura ndandapema vati ndipfakaidze mishonga ta ndavazora mushonga mobva wapedza vamwe vachona ndoandavaro ndovarara futi bankuru vari kusouth namaiguru ari kuno kumusha varira vese ndoandaziva jira chirongedza mutrangi kuti apedza ndataenda kumba ndazorota ndakuti ndasazarota ndakupota ndichienda kumvura sekuti vakada mukadzi vanenge vachida vakamuti ndokuda vakaramba vandokamuendera kuhope kwavo vakaramba futi kana ane mari vanomuurai vanomudzipa vomubai nemastuds ini ndo andaisa ndotenzera chimushonga ani munhu iye anombatoka kumvura kwatakaenda chandakagara panapa ndotoenda kumvura kwandaenda kunigeria kana kutanzania ndonotora ndopinda pasi pemvura ndotora mavhu epasi pemvura nenchipa vamwe mapastors akawanda ndinchivapa kana chii. Wati unoenda kunigeria kana kupi kwaunenge uchida kana kutanzania? Kwanenge nchida kunenge kwakatozara vanhu. Unoenda sei? Zvakanaka ndongoti ndida kuenda kwakati ndotoenda. Aiwa, izvo zvaota chigunwe ndio zvekusatanism ere? Todzoka totya saka ichigadzikana todzoka totya kaisusu kuti pamwe pane zvauri kuita kwaunoenda kunenge kwakazara vanhu kunenge kwakatozara vanhu vanhu vechii MuSatanist
unotumwa here unoita sei? Nditotumwa. Unotumwa nani? Baba mkuru wangu na tete wangu. Tete wangu anjadzia vanogara kunjanja. Vakati chidavati maini msende kutira zvekuenda kubhora naSande. Kuti maini msende kubhora kuti mundiperekedze omba kuti mundiperekedze. Vageze mubapedzi taenda kwavo kumba kwanjadzi yavo vasvika navati tetegere zvakanaka mubaramba vagara zvavakushadapo ndobva uyuyu ivo tetereva nemushonga yavazura ndomba ivo vamukuru vekumusha ndomba vazura tete mushonga ndomba varara vese vari 2 hanzvadzi nehanzvadzi. Hanzvadzi nehanzvadzi vane mushonga wavanozura bhilika nakurara mushonga wayo hanzi basa ravo nderei kana kuti vakarara vese vari amani avo vanongozora mushonga ndaurara nemunhu chero anongozora mushonga wayo. Saka kuNigeria kwavanenge vatumwa vanenge vachikutuma kuti unotora mushonga wechi chero mushonga tisati munhu akaraya unge hama dzake nechii anotitira kutsipika munhu tora mushonga ndinomutorera kana toda chakati ndoshonga kuita mari ndoda mushonga wechii asi mimwe mishonga vanonyanya kutuma ndewemari. Saka anoita mari ndevanhu vacho vamunenge muchibatsira nabamukuru wangu. Kuimi iwo nemari nandina kose usingapiwe ndindovashandisa ndipi saka uipiwe. Saka unoenda sei kuNigeria? ndongoti ndoda kutoenda kuNigeria ndotoenda. Unoona kuti uri kubhururuka here? Unokwira mundege here? Unoenda sei? ndongobhururuka ndakangoita zvandakaita. Saka anozokupa mushonga kuNigeria ndiani kana kuTanzania? Ndinotora ndega ndinopiwa nevamwe nengwari. Unozopiwa pai? Chindotongoona kuti MuSatanist anonyora muruko make nemudzidzi angu zvinotaura kuti wana shamwari yako ino ndotopiwa mushonga. Kumapasta wangu vachitaura MuSatanist futi machi? Mapasta akawandisa MuSatanist. Muno muZimbabwe vanhu muNigeria? Muno muZimbabwe. Unotombera kumachechi kwavo? Nemazita unotovaziva? Amazita vanovaziva. Saka unoziva kuti MuSatanist? Ndozviziva totovaona panguva yatina vaitotaura tindonzi nini ichitovapa mushonga. Inenge iri mushonga iyeyo vanenge vachivapa? Mushonga yekuti vanhu vekuchechi kwavo vakawanika. Kana vaya kuchechi ota chaunga chowanda vobvisa mari? Vopiwa mari. Kazi navamukuru vangu vemusha iwe inozvada kuti akwini anoita nemunhu anengarara nemunhu toda kuti zvonizvo iwe vakanditiwa vafanoita mukomana vanofana kugara ruvhijini apa unongofanira kugara ruvhijini chete kwakuti zvoni toda kuti mwana ndikati makandifana kugara ruvhijini mai vadhedhi vavaripo kwakuti zvonizvo toda kuti aite mwana zvikanzi namai vadhedhi iyi amakumiitisai kumakata zvai zviri nani kuti amwe ropa nekudya nyama achikuitirai mari zvekuita mwana zvakumakata ndopandakazotisa. Saka waifanira kuita mwana nani? Neyo bamukuru ivavo. Watisa unonzani? Iwo mwana unonzani? Akusilia izono. Akusilia? Une makore mangani? Ne 16. Wanga uchiri kuenda kuchikoro? Kwaipe pandakatanga bvise mabhuna ndasaini mamwe vakasiya muna December gore kapera vasei nepandakazotanga kuenda kwakuti futi tangidza kupisa futi kana misheni ende kuenda mumvura yale yakwana unodonha kuchikoro mamwe wako vakazofonera. Saka ndo zvakaitika kuchikoro kokoko hamuputemba njere kana mutururimi? Bozi unogona kuti garisa pana panyaya dzako dzekuimajira ka uchiona zvako uchienda kuNigeria? Hatipute zvemambanje. Saka pakuuraya vanhu munoita sei? Bamukuru vangu vanodzipa munhu vanotanga isa dzito kumba mosviba inge mune light wombva wadzipa munhu wombaya nemasitari indova ndatendedza chimushonga nandasiya. Vanhu munenge kuhama pane vamakauraya? Mauraya tete nabamukuru makavaurayira kwazi vada kuonesisa vanozotipfumura asi vanga vakufambira nyaya dzacho.
Saka kana mama aura yameta sei munodya nyama munomwa ropa munoita sei? Imba izvi zvava zvinambodyiwa zviriko. Hazvina kudyiwa? Sei musina kudyiwa? Ndasika vanhu. Wanditi vamwe asi vamwe maidya? Taidya. Saka waita zvinhu zvese izvi handiti wainzi usataurire amai kana baba? Wakazovataurira rini iwewe? Pawakazogara kunyatsokuti amai hongu zvamaona izvi zvamira so inini upenyu hwangu ndewekuti pamanga musipo ndiri kumusha baba mukuru natete vakanditora takaita so. Zvakazobuda after 8 months tashupika baba. Tisina rugare namai tafamba takatomboya kuno kuZimbabwe. Tikaenda kunana gokoko. Takadzokera kuSouth Africa. Takanosiya zviriga kunext door zvake zvaishandisa. Taba kugoko kuchenjiko kumbungoko. Ndopakanozvitora kudzora futi mumba zvinhu. Zvinhu zvazvitora kudzora mumba. Anokwanisa kuti mama ndine zvinhu zvandina takagara. Nonga 8 months chinetsa nemwa tasingarari mumba taitorara takagara kudai. Musi ndazoma kusena atora chachi yairaka mumba atizira kunext door. Vandamutera vandamubata musi vandamurwa neshamu ndakarwa ndizvibhakira chaizvo. Mai vaChaunga amukira kuGrastenberg ndopakazodzoka manheru. Zvikanzi mama zvinhu zvandoshandisa izvizvi. Ndopakazobudisa zvinhu zvacho taitatambura kutaura chokwadi. Zvinhu zvake zvinhu zvacho mina tinzwe kuna iwe muridzi zvinhu zvako zvaunoshandisa. Mushonga mavhu yekusi nemudzi nemastadzi nemuswe. Muswe unoshandisa chii? Kumwaya mvura. Muswe wechiyo? Chiro. Ndinoziva kana kuti chiro. Sekuru vane muswe munomu. Ndikangopiwa ngongori muswe. Ungori muswe chero muswe. Alright. Muswe ndiwo kumwaisa mvura. Komudzi we. Okutenderedza. Kuti kana achinge afa. Ikana kupenga. Kuti apenge. Kuvaona kupenga. Saka munotodecide kuti tira kumuraya kana tira kumupengesa. Ko mavhu ekusi tinomwaya kuti zvinhu zvisashanda. Zvinenge mishonga yamune mapiwa kuma ikana munamata. Kana munamata. Chimwe futi mumwe mushonga ndewechipi? Mafuta aunozora. Handizori. Saka iwe udachi. Bamukuru wangu. Yabanguru. Alright. Ndana bamukuru. Mafuta na banguru. Alright. Saka chawaruda chiwe muupenyu hwako. Chechi. Chawaruda kuramba uri musatanism here? Uda kuzvipere here? Uda kudzokera kuchikora here? Uri kuda chiwo chawaruda muupenyu hwako? Tizvipere. Uda kuti zvipere? Handiti. Baba pane zvimwe zvasiwa here nemwana? Kana amai? Ainingati zvasiya asi ndira kurodzera nhau yakaitika yemwana mwana yedu chimutora kunoku auya kuSouth Africa uko zvataura kuti zvikuita takamushaya aite kuti munotombomushaya papana makagara singiso kuti dzinongwa kutoti zvakatifanira kuti aiwanzozviita mausiku because vakanga vakuziva kuti something tikazviita masikati hazviite saka aiti tiri kwamutari tiwatatesairamba ndakwata ndiga muno umaita ngona munhu machira chete ozoti gare ozodzoka ndobva tatanga kufambira chipiwa munamata achiita sei ndobva azoinga akuita zvekudonha manje zvitanogona kungoti dhii baba oita 2 hours akadonha kana 1 ndawo akadonha akangoti zii asingataura asingaredzera kwamumutsa chero kamuzungudza airara akati zii ukamumutsa aibva ati omubvunza kuti mukubva kupi akati tonga yasikontindi kumwa ropa mama chimwa ropa kumvura zvadare zvichifambira tichimufambira mwana akazosvika patime yekuti ainimukona kuti tiri mumba muno iye aimhanya achitiza kuti vanhu vauya asi vanhu vakatanga kutaura akatanga kutaura bamukuru ake kumusha akati bamukuru deti vangu vanoti deti vanoisa vanongoti deti bamukuru ndideti banu ndideti zvikanzi deti vauya ndikati deti vekupi zvikanzi kumusha ndikati vauya nani zvikanzi vane mumwe munhu akavhara kumeso ndio zvaingotaura deti vauya vane munhu akavhara kumeso saka aimhanya nemba yese achimhanya nemba yese isu taingoona mvura idzi
ndozvataingoona mumvuri asi yaitota kuti ava vari kuenda bata taimhanyisana mumba imo mukurwisana mozanonzi kurwisana kutenderera kudai mwana akamurira baba wake akagara pasi akaita sei aita zvekuti wagamusha kuti tichienda kuchechi ani muri kuona idzidzi seiri muchuno wemwana ichi mukuona chitambo ichi ndochaipiwa ichi chaidamburwa muchuno make umu chaidamburwa airidza mhere kuti mega maini taichiona chiri pamusi wapo atadza kubuda nacho chitambo ichochi vaya kusondidambura dhete tichingofamba naye tichipiwa munamato tichipiwa mishonga tichimugezesa tichipiwa mishonga tichimugezesa akanga akurumwa manje toona mazino emuno munaziya kuti akadai ngona zvakaita sekwe dzimwe nguva chitobuda ropa chii iye anogona kutongotenga kuti muri kundirumira idedi muri kundikuwadza kani handidzi adaro izvo nunge vanenge vamuregedza tozonotarisa totoona mazina akadai neropa rachitogona kutobuda dzimwe nguva anongoti ndarohwa nesimbi otanga tochema totomutarisa patozvimba patodunduira ropa pamwe nemwana uya ndobva azoti mumwe musi manje ndopakazoti hamunyari ini bamukuru bafedini hamunyari ndobva ndati wati zvikanzi munhu ari kuyana dheti ndibamukuru bafedi ndanga ndichinyara kutaura kuti ndibamukuru nekuti vane zvinhu zvinotyisa vane chinhu zvinotyisa chavakati vanoda kundirumisa nachiti saka nhasi ndiri kuzvitaura kuti mimi bamukuru hamunyari mimi muzaya zvaitopererwa mwana anga asingararo tairara usiku hwese every day takasvunura pamusoro pemarata kana ngoti mama takagara so andakagara so kana topedza kudya taingonzwa gwendere zvinhu zvikusairiro asi hationi vanhu vanosairira zvinhu takatogara kudai iye anotogona kutoseka otoseka omubvunza kuti chizvonzi ndana teta akatoseka kuti handana teta umwe musi akati baba vacho handiziti vakanonoka kuya amene kwavanga vabva vakudya sadza zvikanzi tedza rodya nezvidhoma aitoseka so saka masekero aita dzimwe zacho munonge ndaenda kufunga pamupfungwa dzake dzese unzwe zvine zvichiitika mumba macho zviri kuitika pamusoro apa tiri kungoenda kuchechi chete akazoti mumwe musi mani pana mumwe mai vatete vedu hanzvadzi yavo ava vatachifamba navo vari kuSouth Africa saka vane shamwari yavo yavanogara nayo vangani hanzvadzi yavo yairwara serious saka vaingoti pamuprofita wavanzwa ngoti makoti handei ndanzwa kakati tichingofamba ndobva mumwe musi vatiti makoti musadye nyama nhasi musadye zvinogutsa kuri kuya mamaprofita atari kuya kuno maprofita abva uya umwe wacho akatoni 15 years ari mudiki wacho ndanga akatokwirira vekumadzibaba ndobva taenda kugomo tanora kugomo navo tasvika mugomo muyamwe takatokwira meto mugomo padenga tatasvika mukomana uya mwana uya umwe wacho nabva ati panapa pana kumira musha panapa pakagara namai uko kune varume 2 variko vakagara handiti isusu takagara kunoko ana baba vakagara uko ndobva atoti kwakagara namai uko kukundinetsa kune kuti ana mai ndikuona vakapfeka madresi asi kune varume 2 vakagara ikoko ndanani zvikadzi atiti munamato vatitanga vanhu vatotanga kuti mumwe unamato tomutanga mumwe unamato mpasamba rabatidzwa zvikanzi mwana uyu ndisazomuregedza achita sei achirara nekuti mwana uyu akarara akadyiswa takagara panapa hatina kuti sei hamumbofi makazomugona zvachose mwana wacho aiva akaoma mwana aitoti zvamuri kumurambidza ndozvaanotoita maitorwa naye zvifaiti makagara kumubhonya kumutswinya kuti anzwisise kuti zviri kunzi toita sei taitorwa naye tagara paipa akuita munamo ndopakatanga kubaba vasumudzwa zvikanzi nhai baba imimi munyatsondiudzai kuti chii chamakapara nekuti imimi izvozvizvi pamati mauda kuuya kuno kuchechi nesu kwatonzi vanhu vaya vakubuda saka tovaita sei kwatogarwa dare izvozvizvi kuti vakuuya saka matema matoya nevanhu vacho panapa ndopa vakomana vati munamato vati munamato mwana waye ari kuitwa munamato zvekufanira kuti anzibata vhunze akati vanhu vari kukushandisa ada kuti vatsve asingatauri ainzi teedza zvati kutaura kunzi ndida kuti kana kudonhedza pasi ndopakazosungwa mumwe wacho nehasha zvikanzi munoziva here kuti mwana wenyu ane kiti yainayo
mai tikatina chandoziva nekuti inini mupfungwa dzangu dzandaifunga ndaifunga kuti mwana uyu akaroiwa panyama yani panyama ndozvandaifunga kuti zvinhu zvari kuita izvi pamwe zvakaiswa panyama ndisingazivi takatopiwa kiti yaitova nayo yanga achitaura mukomana yavati mama unoziva here kuti mwana yane kiti tikati handizvisiyi zvikanzi baba munoziva here kuti mwana nyane kiti yakatobva nayo kumusha yakatopiwa tikati hatizvizivi izvo zvikanzi ndoda kuti aibuditse kiti yani yake iyoyo alright ndobva iri yatanga zvikanzi mazi baba zvamatotaura izvi ndinonopondwa kumba yatotaura zvakanaka makaiona iri pai imi muri muprofita munoziva pairi chipatsanangurai painenge iri ipapo nekuti ndikazoenda kumbako baba nami anandiponda vakandiuraya nekuti handachandiroziva handachandina cheni handina kachandoziva handachandi nacho zvikanzi ramba dzapachero ukadaro hako asi iwe unechi une kiti zvakuzoenda kumba takunoona kumba taenda kumba kuye tasvika kumba zvikanzi tengai gati tatenga gate mucheka tsono zvese zvekungotsvuku zvakomana vai vatitengesa gate mutsono zvese zvikanzi toda kuti munhu akushandisa mwana waika da kuti aite accident izvozvi izvi iye ndiye anopunza gate iroro ndobva ati mama mwana yani treka pari ndikati alright zvikanzi isai mvura inopisa pachoto baba manyamotima malemoni pai manyatsvaga yamalemoni 3 akuti mukwidze mwana wetreka ainayo ndobaba wacho wabuda saka ndobva akurudirwa munamato aiti akatarudirwa munamato aicheva ndofa yamusirwa anenge aitoudzwa munzeve kunzi usaite chii zvauri kuita izvi adaro izvo baba wacho achingobuda mwana akasvetuka kubuda kunojamba wai kubatizira 2 akazayana 10 dzemanheru akudzoka maprofita yatoenda zvikanzi arikaitite munamato zvikanzi imimi mune nyoka dzamunogara nadzo asi nyoka ihombe dzinotyisa chionekana kuti ndiise munamato izvozvi mudzione panapa munotiza zvikanzi baba aiyo ndipei munamato ndodziurai zvikanzi munototiza vana vamukavasiya panapa munotovasiya muchitiza ndoda kuti dzinofira kumudzi wani wadzo ndaitwa munamato zvikanzi ndipei jira ndapuwa jira zvikanzi ndoda kuti mwana uyu aite bofu vanhu vake vakauya vari kumutuma kuti chiita vakauya akangobata turuzi yake nda kuti aite bofu hembe dzake dziri pai patadziti idzi ndobva watora munamato wejira tsvukumba wasiya vakanda muhembe dzake iye ndopakazodzoka ivo mbva vaenda zvikanzi siyai zvakadaro asi kiti achaita sei achaibudisa because akangotituma unobata kiti enda kuti aite bofu ndobva vaenda takangopedza 3 days takatotanga kutofonirwa nawamba mukuru wangu mwana ari sei ndamurotera hope dzina kumira musha tikati aiyo kwete vekufemiri wamba mukuru wangu mukomasisi wangu ndobva yati mwana ari right ndobva sitazogara zvikanzi mazvinzwa iri kuti kumba kwenyu kwaurayiwa nyoka zvikati kumba kwedu zvikanzi zvikanzi mumba maba mukuru venyu maonekwa nyoka dzakarara pamusoro pemasofa nhatu dziri pamusoro pemasofa ndobva ndati dagai ndifonere baba ndivauza kuti zvanzi nyoka dziya dzaonekwa kupi kumba dzakatourayiwa nhatu nyoka idzodzo asi vakomana vakati dzichanofira kumuzi wani wadzo da kuti dzibude muno nyoka idzodzo takatonzwa dzakutonzi dzakatourayiwa ndobva ndatofonera bamunini munini wavo dai bamunini zvatiri kunzwa ichokwadi here kadzi izvo inini ndangonzwawo ndangozvinzwa kuti kwaurayiwa nyoka dzadziri pamusoro pemasofa asi ndangozvinzwawo ndobva tagara angari masikati ataitaura kai angari masikati amanheru musi iwoyo vakakurumidza kuuya zvavasati vamboita vakauya nongo kuma10 handiti kuma10 iye manje zvaaita manje aitaura isusu tinonzwa zvaanopindura kuti tione vanhu vacho hativaona tinongonzwa zvaanenge achipindura iye zvikanzi akataka kuchema maiwe honai nyoka dzauya nabamukuru nadhedhe tikati nyoka dziri kupi zvikanzi
mai weka ndoita sei komai we nyoka idzo zvanzi ndifridze nyoka inini ndifridze nyoka inini zvanzi waita kuti nyoka dzife zvanzi handifridze nyoka dzenyidzi handidi zvanzi nyoka idzi dzinongopera mweya hadzina kufa zvanzi chiendai nadzo munopa mwana wenyu ndobva ini ndaiga ndichimuti kana vachiuya nditi vachiuya kwauri ndaiga ndichitomuti vakauya kwauri iwe ndinoti endai munopa vana venyu nyoka akwerini nevamwe vari ikoko zvanzi zvani namai vangu nyoka dzinofuridzwa naakwerini zvanzi akwerini akatosviba kudhara haachakwanisi kufuridza iwe ndounofanira kufuridza nyoka idzi kuti dzimuke nekuti dzine dzisina kufa dzinongo dzangopera mweya chete ndobva achingochema nyoka ikani ndodiko achingochema mbese totora mushonga totora munamatowa titapirwe tichingokusha nditi pano mumadzaba vakazotiti ende munotora marara ende munotsvaira marara emumba mmene nemushonga bvatipa zvikanzi ndakuda kuti chi vasauye vachimuona paanenge ari vangouya chete vachimutsvaga vasi vasisamuoni iye vakati nindara ndirigona munhu wamwana izvi handizvigoni akati zviri pamwana uyu ndogona kutofa anondiurayi saka ndinonge ndichikukubatsiridza iwo zvangu ndobva tine munokora marara emumba muyena mubva tanokora marara emunamato saka taita kusungirira mumba saka iye aingotaura navo isu terinonge zvaanopindura kuti zvakati zvinyadzi zvavaita kuningirikoko kumvura hauchade zvinotaomerwa dzimba dzedu hatichavake taitotovaka dzimba ini ndakapurumiswa marori nemabhazi nen'anga saka iwe hauchade izvo tatosona ningirire kuti gauni rekuti uye tichikuchatisa eno wakabva watiza zvese vachitana isatingorwa dai foni yakazofuriza paakakuita nyoka manje anobvisa hembe dzese idzi otanga kuita nyoka totanga kutobuda mumbari nyoka kudai aitokushura kudai achitobuda chienda ndobva tati kaitimutori chifoto taitofurisa kusvika nanhasi ndo mami nemaudhio ese ataivatepa zvaitaura zvese ndozvai zviri imo mufoni imo saka alright amai baba dariri kubata kumusha kwenyu aiwa dariri zvinofanira kuda pachena baba hausi upenyu hwari kuti indine mhuro iyi nechinyanyo ndirwadzawo muupenyu hwangu mwana anondiona asi kuti mwana ndianendekawo neni baba wacho hanzi ndinovhura makuva ndichiburitsa vanhu makafa ndichitema-tema ndichishera vanhu uyu mwana anondiona but ini handitese handizvione mwana ati ndakatosvika baba muriko baba ndikatosvika muriko mutori umemba ini ndinozi mwana ati ndanditori chaimeni saka upenyu hwakadaro baba ndine mhuro iyi hakuna upenyu hwakararama senzira dzokuti ndinoshandiswa novhura makuva ndichora zvituna ende musi watakazoona kuti chokwadi namai apo kune munhu akashaya kuvhileji kwedu kumusha kuno kune mumwe mukomana watinogara naye muvhileji imomo kusouth africa ikoko bva tasvika kumba kwake zvikanza ninga anochengeta pamba pedu aita sei afa ndaindina mai vake mwana asara kumba ega uko tasvika kumba isusu tikuti waswera sei mwana taswera anga atopedza kubika hanzi chikafu ichi kwakuma 7 share rake rambata riyere zvikanziwa hachandirespekti pamunonzi iwe zvikanzi iwe nezuro wakashiya chekumusoro icho wakasiya makumbo hama dzako dzai kuzokutora kuti hanzi chaunopedza kushiya mui hazviko izvozvo hatidi kunyepera apa iye asiko tasvakambomudzaufamba tiri tuna mai vake kuti kune munhu afa akatota kuti iwe hama dzako dzauya gadzira muende unopedzisa nyama yako nezuro wakashiya hafu haunopedza kushiya kumakumbo alright tipedza wakati wapawa maringi ewe ari kupi takapisa makapisa arikumba maringi waipiwa chinzi ndechi zvainzi kana iwe wazoita kwini ndizokupfekedzwa maringi waifanira kuitwa kwini wopfekedzwa maringi handitika saka sekuru kaneko makavanzwa kuti vanombobata basa iro takazvinzwa handitika right pakanaka